Mnangagwa has decided kutora mudzimai wechipiri kuti handiti tata busy nemukomana wepagina apa anga achita zvemate but takanganwa what is happening right under our noses. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. So mukomana Mnangagwa has decided kurora mudzimai wechipiri after vambothrowa the big anniversary rakarira mumastreets last year guys. Tikafunga kuti ndo happy marriage yacho but aiwa iye ari kuda kuedha kuti dzinza rikure. Pakambobuda news na Tatelicious recently akati iye kune mimba Mnangagwa first family uku asi musikana wacho ane noise anofarira kurwa nemamwe magirlfriends zvikabva zvaita unge baba Tanya vari kunyepa but anyway only to discover kuti the gossip was authentic. Takatombotaura pano tikati muchiri kurimemba nyaya yapokelo yaita kunge hush hush but in no time yakabva yangobuda asi ngati ameno teo believe here kauntoregenza hezvi zvabva zvangobuda pachena kuti ndo zviri kuitika. Iye Tatelicious just commented akati well done best Colin, nhumbu yake ndiyo yatiri kuda, dzinza Mnangagwa rikure but this girl ane noise handimufarire. Udzikame zvako iwe hama yaDion, more women are coming and hapana, I repeat, hapana zvaunoita about it. Uyu ngaatengerwe kumba out of Harare because achatadzisa Colin kuita chibhishu chake in peace. Ndikunzwe kuti wabuda musaga, behave, uzive nzvimbo yako. So ndo mashoko aTatelicious awedzera zvakare akati iye pane umwe musikana waColin anozikamwa zvakare naTatelicious black beauty, musikana wechidiki achiri fresh mamaira achiri nechepazasi zvakanyanya. So kuri kunzi zvakare Colin ari kudanana nemusikana uyu ndo zvakazorovesa that girlfriend na Kelsea uyu ari kuengagwa apa. But guys unoshaya kuti imimi kana muri ma-second ma-third machi muri ma-small house ungarwira here murumu wemunhu. Havazivo Mrs. Colin here vanofanira kuva vachimanya vachirwa vachiita chino but anyway the wife akadzikama zvake kuita kunge asipo. Zvimwe zvacho guys unotoona kuti it's not worth it, unongotarisa wongorega zvakadaro. So guys mutemo wemuZimbabwe unobvumira zvawo kuti vanhu vaite madzimai akawanda. Hatizivi kuti when the laws were changed was it to accommodate vakomana here kana kuti vakomana also took advantage kuti since mutemo wachinjwa togona kungoraida wevhu totongokudza mhuri. Hapana anozikamwa, hapana anozviziva kuti what is the reason. Then zvakare pataurwa nyaya yekuti musikana ari kupinda uyu mapfekero anga akaita hana kunyatsofadza vanga vakatarisa kuti ko wakashaya here munhu anokusonera zvinhu zvechinigerian zvemhando yepamusoro kana kuti dress rako iri harisi kunyatsogivha. So unobva watongoratidza mama vari first wife kuti aiwa class iri kudzikira mukomana. Guwa raTatelicious guys riri authentic, zvakarehwa pano kuti kune mimba uku but vanhu havana kuda kubelieve. Guys kuri kunze pane umwe akaita 400 imimi tingagokuiteiko pinda yenyu neyamapinda nayo kana muchiri papawa kudai. So guys aiwa moto manya muchitounganidza nguva iripo. Mazuva anouya ekuti zvinogona kuzongodarika. Vamwewo varudzoka zvakare vakati dziva imimi ndimi mune munyama kwazvo munoti marega munhu Dion muramba naye next thing Dion atova maiguru kufirst family uko dee makangoshingirira zvaigozikamwa here. Kwaizonzi ukanzi vana Mnangagwa imimi munongosumukawo mongomiramirawo muri zvibamunini kana zvibamukuru whichever way. Naistana wakambo nyatsogarira chiko kuZimbabwe iwewe, hana yako hairovi here. Maex ako ari kungopinda uku neuku vachitoenderera mberi nelife dzavo, iwe uchingomanya uchitevera kukweshana naOlinda.
manetizens ane mixed feelings. Vamwe vari kuti vakomana they are taking advantage of power. Vamwe vari kuti vakadzi havarambe havo barika kana kuine mari. Nyaya isingangoite kushewa nerombe munhu asingagoni kana kutengerai chingwa. Vasikana vanenge vachitodawo kutombozorora atombochovha guys. 20 years ari married. Rega yake aite mama projects ndiye hadi yake. Zvitori nani pane vanoita barika vekwamwazha vaya uku vachitamba namo uchiona murume wacho akagonzo zvako mukono ketsamba rafuta. Saka mhuri yekwamukuru yatozvipira kubvisa mabhishu ese mustreet. Ingavo yei haya zvakauma. Nawo tongonzi mhuri yapresident ine barika, iwe ndiwe woda kuriramba nefesi yakakwazharira semubora wakomba iyoyi. Izvi zvibarika rakutenderwa nemunhu wese. Rangova regalia guys. Unongomuka makusendototi aiwa guys, mai mwana pari kuuya umwe mukadzi pano wechipiri akangoti first family yazvibvumira. Iwe ungati chii zvako? Hapana. Pari kuzviwana kupiko? Ko baba vavo vane wani, mudzimai wani. Barika harisi easy wedu weitero ukanzi mari iripo. Uchiona mukadzi wako murume akapfugamira mumwe mukadzi kudai guys. Pamaziso acho azere rudo. Asi chatanguona ndechoti vadzimu vevamwe havakotsire zvavo guys. Vanombofambira kupiko vana ava vefirst family? Munhu angangozviwanawo angova third kana fourth wife. Ko zvezvi chine basa kungoimai Mnangagwa vasvika guys. Makorokoto rohwa hako vabereki vachike pfuma zvekuzorohwa tozvionera mberi. Zviri nani kuchemera murenje rovha pane kuchema uchinaiwa nemvura. Reference iri kubva pakuti Pokelo akamborohwa zvakare naMnangagwa Junior allegedly kumashure uko. Saka vari kuti ivo aiwa zvaangofanana barika harina basa as long as munhu achigona kuita take care of you. Acherwa kakurova mari inopodza guys. Mari hapana zvaisingaite. Inokutova kana wakazvimba, inokutengera rugare, inokutekenyedza kana wakasuwa. Guys, but anyway, haasiri husband yaPokelo kune vari kubvunza. Uyu ndiye kuna Mnangagwa Junior mukomana mukuru, then kobva kwauya Shoni, pobva pauya zvakare naCollins ndo matwins. Ndosaka zvemutemo zvemamarriage zvachichinjwa nekuti vana vavo nehama dzavo nemabhururu avo vese vanoda kuti vaite vakadzi vese 10-10 kusvika vaguta. So guys, munongozvionerawo kuti ndo zviri kuitika mumastreets izvi. As a country tiri kuti isusu ndo mutemo waiswa kwesu. Tingagoti tongogadzirira topfeka mabhachi pamwoyo yedu nekuti varume vataanavo ava vanogona kungokopa. Kwai first family always sets an example, so all the other children will follow muma footsteps a first family. Tingagoti yedu kana vakomana vakatanga kumanya bani guys, aiwa tinozongoona. Asi I feel like kana vakadzi vangoonawo kuti vakomana vamanya vaita izvi, aiwa kungobvutawo rekeni wongopindawo pa400 yaBautasa iya. Wozongoburitswawo mavhidhiyo ako woratidza kuti aiwa shiri yabvuta rekeni. Imikani, do leave your comments on what you think about a move raitwa iri naCollins.